Saka varume vaya vaida kudii? Kubata. Then pakasvika zvikopokopo, pane vamwe vakakwanisa kubuda mumba muya, vakatiza, vakadii, vakaenda kumakomo kuya kuya, vakaenda nekuna musha mukuru, vakadii, vakatiza, vakaenda kubudikira kuseri kwabonda, because ava pfuti dzakurira, vakuenda kunana Chengo. Saka chakaitika manje chekuti pane hwani akasara, haana kuzokwanisa kutiza because chachadoshaya masoja vaiburuka kana netambo, vachiburuka muzvikopokopo, vaburuka netambo, vadozara pese, because nevamwe vechitema vanga varipo ipapo, vanga vari kusaidi rechi revarungu. Mazuvawo mari zvainoita, haa, dzarira pfuti, dzarira pfuti, dzarira pfuti. Saka vamwe vana mujibha vadii, vatiza, vainda, vadii, vadii, vadii. Isi tachiri vadiki panguva yacho iyoyo, kwangu because ini papa ne zvikaita ndione nyaya yese yanga ichiitika papa ne dombo rimwe raivapo, ndakangosvika kwakuhwanda kuseri kwedombo kuya kuya, tarisa chi. Saka murume uya zvakaita, akakanda pfuti pashi so, unoona, ndobva arola, aita like ari kuspina so, ndobva anonhonga pfuti iya iya. Vakomana, pakaita chisioneko pano ipapo. Unoziva kuti wakarova pfuti, handizivi kuti pakakuvara vanhu vakawandisa, masoja akawandisa pakakuvara, pakafa masoja akawandisa, because zvikopokopo zvakauya hazvi zvichitora vanhu, because ipo pakauya zvikopokopo zviri mudenga, pane vamwe vakanga vauya vari paground, vakanga vauya vari paground. Zvikopokopo zvakasenga, zvasengazvo zvidhumbu zvevanhu vakafa. Murume uya akarova pfuti ipapo because akazvimoneredza nemabullets mumuviri wese, akarova pfuti.